Yeah, hello, Zimbabwe. We are back again. Pam Dara Chirenji Naika. It Mr. Chirenji's homestead. Mr. Chirenji. Professor. Mr. Professor. How are you, Professor? No, I'm good. Ndanga ndichiona pagroup someone anga achitizvo His Eminence Professor Barnabas Chirenji, which means kuti zviri kukwira. Aiwa, ndinokuchingamidzai nekukutendai pano paChibanda Media yakabatana pamwe chete neSend Uncle Send TV. Munovaziva Dr. Send, munovaziva Chief Chibanda. Vari kuramba vachidzokonoka nekudzokera vachiona tichiongororana kuti zvinhu zviri kufamba zvakadii, asi tinotenda kuti Mwari ari kuvaitira zvakanaka. Vari kupinda nekubuda vachifamba vachidzoka. Isusu kuno kuti tichitenda kuti mhuri yeZimbabwe, vahama dzangu vari mhiri kwenyika, vari mhiri kwemakungwa, tinoramba tichikutendai sando dzenyu, tinokutendai nesapoti yamunotipa. Tinoda zvakare kutenda kunyange magweta ari kumira mukati menyaya nerudo. Ndinoziva kuti vazhinji vangu vachiti ko update yachine iri kupi, vamwe vachiti tashuwira tamirira update, and update iyo yanga iri hoti zvishuwa. Takaenda nezuro nenguva dzatakataura tichaenda kumasikati, takaenda takanovaona, asi yakanga iri nawo huru, haina kupera ipapo. Takava tazodzokera kuseni nhasi makuseni. Saka kuma 10 11 tava tawirirana. Vakati aiwa, zvese zviri kuitwa na Chief Chibanda, zviri kuitwa na Uncle Dr. Sent, vari kuzviita sei? Vari kuzviona. Saka vatizvo ivo alright, ngatichovha zvatapinda muweekend, tichovhe tisvike pachitatu pamuchaya kuzoita final payment yenyu. Ndipo patotangira kuti mukova uri kuvhurwa here pamugovera kana kuti kwete. Asi ndoda kuti ndikutendei chitatu chipi chatiri kubata ichi? Chitatu chatatasana nacho chemusowa nhasi 15 handiti. Saka Sunday 16 Monday 19 or 20 17 musowa 19. Alright. Saka vatiti ipapo ndo pamunouya makabata. Saka nandasirapo kuti Chief ndoda kuti ndivatende vanhu nepatasvika. Ndokutendai. Doctor, taisa mari neta 20,000. Musati maenda mberi. Sekuru wana kukwazisa vanhu kana ndazoona makutoita. Aiwa, ndati sekuru vanozokwazisa vanhu kumashure. Because mufaro wangu nekuti naivo vanhu vari kuda kuzvinzwa. Ndikunzwa kuti excited. Kana nenda ndimurundonoti ndikubvumirana. Ndizvozvo. Vanhu vari kuda kunzwa kuti nezuro vanhu vakafamba sei. Saka tiri kuti takapedza nhasi, takasiya tabvisa mari neta 20,000 USD. Tichireva kuti tikuramba tichingodhonza. Saka pamari yasara, nezuro takambotaura takati kwasara 2,700. Chokwadi mari iri kupinda. $5 iwayo, $10 iwayo, $1 iwayo, $50 cents iwayo. Ndambona imwe yanzi 10 cents kuseni kuno. Tinoramba tichingodzitenda mari iri kupinda. Saka iko zvezvi pa mari iyoyo tasarirwa ndingangoti $2,022. Indobva ndaverenga to the nearest cents. Saka $2,022 kubva mu2,700 yatanga tinayo nezuro. Saka zviri kureva kuti taisa mari inokwanisa kusvika kuma 600 and something kubva nezuro kusvika nhasi. Saka takaramba takadaro tinosvika. Ini ndaona tasvika. Regai tichingamidze Doctor. Aiwa, makadizve Doctor. Aiwa, ndokuno makasimba here Prof. Takachengetwa. Ndimi muri munzira muri kudzimhanyira. Tikatirege timhanye. Munoziva semunhu ane mazukuru ake. Unenge uchiti zvizhinji unosvika pamupauko. Zvanga zvisiri easy. Kunge tiri tinosvika patiri. Ndofunga kune vari mugroup vanozviziva kuti anko pane nguva dzavaitaura sevatsamwa. Vachitaura zvine hasha ukasha mukati. Zvinoratidza kuti zvoni zvinhu zvanga zvisina kumira mushe. Amen. Asi regai ndikutendei vanohanzvadzi dzangu nekundigamuchira sechigotwe mumba mana mai venyu. Muri kuona vanhu ava, especially vari mugroup, ndovandoda kuadresa zvakanyanya. WhatsApp group kunotaurwa zvakawanda, tinopesana pakawanda, tichizama kuda kuti tinge tiri tinowana nzira dzekuti mari yedu ikwane. Vanhu ava
pane pamwe pekuti ndaizoti ndikazviteerera ndashauda nekupopota mugroup kuti handisi kuda kana unzwa anoti prayer. Ndakarambidza maprayer kugroup. Ndakarambidza vanoparidza vanouya kugroup vachida kuparidza. Ndaingoda language yemari. Vamwe vaisvika pakuzoti angu mune mazonyanyisa kudii kutiomesera, but zuva iroro waiona mari yebva yakwira. Saka ndoda kukutendai nekungondigamuchirawo nekundinzwisisa pressure yatakanga tiinayo. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Chiri kunyanyotifadza ndechekuti mari yekutanga, mari yedu yakanogamuchirwa. Izvozvo it's a milestone kwatiri kuti mari yagamuchirwa. Uye nekutenderwa unzi kusvika musi wechitatu kureva kuti tiri kushanda nevanhu vari kutinzwisisa, tiri kushanda nehama dziri kuonawo zvamuri kuita, iye hama dziri kuappreciata effort yamuri kuisa pamusha unoyu, musha wababa naamai Chirenje. Aiwa, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vakomborere umwe neumwe wenyu nokuda kwekubata kwake. Vamwewo vari kutumira mari, mwewo tichinzi ango svitsai, tichisvitsa sokudaro. Vachitaiwa isusu hatina basa edu nekutaurwa mazita, asi mari iyi ngaisvike, asi tichiita sekudi sokudaro, nekuti nesuwo shungu dzedu ndedzekuti musha uyu magedhi awo avhurwe. Ndo pane shunguwo dzedu. Ndofunga manzwa update kubva kuna baba Chirenje. Tichida kuti titende zvakare. Toda kutenda Mr. Charles Mufiri. Mr. Charles Mufiri. Toda kuti tivatende. He's one of vanhu vari kushanda zvakasadharara, zvakaomarara. Nepakati peusiku vanokomunicata kuti onai apa mameetings atiri kuita almost on daily basis, vanototi paupdate pamafinances edu zvadai. Vari kuchando uko kuIreland, kuUK here handizive ikoko. Tinoda kuti tivatende zvakare. Mr. Chari, Mr. Give More Chari, together with his beloved wife. Yes. Toda kuvatenda nekuti hama idzi dzinotyisa. Mushure meunge vaona kuti ndo zvakuda kuitwa zveGoFund, vakauti aiwa isusu tichagadzira GoFund toita kuti basa racho rese ringe rinofamba mberi zvakadii zvakanaka. Mwari wekudenga vavaitire zvakanaka. Hama idzi ndichatozodzikumbira kudziposta idzodzi hama idzi. Charles Mufiri ishamwari yangu yandatamba nayo. Mudzimai wake anoitwa Fortunate. Saka amai variko, mudzimai wake anoitwa Fortunate. Charles Mufiri haana kutangira nhasi kutibatsira as a beneficiary wechinechi. Charles Mufiri ndiye akatora zvinhu zvese zvamuri kuona zvakafa izvi. Zvakadai so takaenda takaendesa kumba kwake mugaraji. Paakanga akubuda waakuenda, motikari yakanga isina pokugara. Ndopatakadzoka takaya takazvisapa, zvakabva zvazonaiwa nemvura. Mazvinzwaka. Saka toda kuti tirambe tichimutenda Mufiri uyu. Ishamwari yangu yemakore. Ishamwari yangu yemakore. Asi mukoma Give More Chari. Ndakatanga kuvaona vachitanga kuita chinhu. Mwari ngavaitire zvakanaka. Ndakavaona ivo pachiso pavo, ndakaona amai, ndakaona mwana. Ndinovatenda nokuvarumbidza. Ndichiti big up guys. Yeah, big up. Big up. Rambai makadaro, rambai makadaro. Baba Mufiri, rambai makadaro. Baba Chari, rambai makadaro. Rudo rwenyu runoshamisa. Muri kutyaira, ndimi vatyairi. Muri kutyaira zviri kuitika kuunganidzwa kwemari kuchando ikoko. Saka rambai muchityaira vakomana, tinosvika. Kana mozouya chief, ndokumbira kuti kana vauya kuZimbabwe muvapowo zvitamba zvokugona kutyaira GoFund. I think pane panoda kuti tinatsojekesa vatari vanatsoona kuvimbika kwese nemudzimai wavo wakati createra GoFund. Vanhu vekuti isusu hasati aonana navo, inini hasati aonana navo, angosende hasati aonana navo.
vachirenje vasatoonana nawo sure. iye hama dzatakasangana nadzo pasocial media padambudziko ipapapa Padambudziko ipapapa uchiti social media wati but munhu akawimbika akasarudza kuti creatira GoFund achitumira mari yacho yese ndizvozvo more than 20,000 yatumirwa so far nemunhu wausati wamboonana asati taonana chiso zongoonana painternet chete nokungotaura kuti baba ndo dambudziko ratinaro ndariona dambudziko ndakariona ndinoriziva ngatienderere mberi kuvimbika kuvimbika uye kuva netsitsi mukati tozotiwo iye Charles atikutaura zvake Charles takatongomufonera takati onaka mari yedu kuti iuye muno muZimbabwe kune ma restrictions asi inoda munhu ari kumhiri kuchando ikoko saka iwewe ndiwe chiita beneficiary handiti mazvoonaka saka aita beneficiary mari yei inoya ichipinda maari iye haana kuitora achiisa muhomwe akaitora akaidzosa kwatiri akati sawira wangu Chirenje ngaabatsirike nyika yacontributa hama neshamwari ngadzisvikise chipo chingachisvike saka chasvika nhasi taita sei nhasi tasvitsa kuno kwatinofanira kwachinogumira kusvika saka tinongoramba tichivatenda wakomborerwa mangwana ndichaenda pamba pake ndinogara ndiri pamba pake ndichiona kuti pari sei iye mufiri uyu ane musha wake munomu saka ndoenda ipapo ndichiona kuti pari kutsvairwawo here pakanaka here asi tinotenda kuti permanent secretary vakaona pasina kuita zvakanaka vanoenda vachinomiramira varipo aiwa tinotenda saka ukama onai hama dzangu zvakanaka kuti tinge tiri tinogarisanawo nevamwe vaone ukama hwakanaka nevamwe izvi zvese zviri kutaurwa kupupurirwa mashoko akanaka nekuda kwekuraramawo zvakanaka nevamwe mwari wenyasha zhinji vachitiitira zvakanaka musi wa22 vamwe vanga vachirasika vachiti Saturday yanhasi aisi yanhasi apa Saturday yachabata ndo pane chiitiko chikuru panapa patiri kuti tikukukokai mese vana baba vana amai vakomana vasikana vakuru nevadoko vakobvu nevatete vatsvuku nevatema vachipunza vadhube ati vakangana anouya noti hakuna ari kurambidzwa pachiitiko ichi nekuti chiitiko ichi hachisi kuzonge tichitarisa kwatakabva tiri kutarisa kubva musiwo tichienda mberi saka isusu hatina rimwe vhangeri ratinoparidza tine vhangeri rerudo zvakare ndoda kuti ndipe a big shout out kuna Kelvin Billiot Kelvin Billiot worked so hard panyaya yavachirenje mwari wekudenga amuitire zvakanaka nemamwewo mamedia house ese aiuya achipublisha why ndati nditaure Kelvin mufanha wangu anditi munin'ina wangu hatigone kumurega saka aiwa a big shout out ndoda kuti muratidze ipo panapa kuti aiwa watendwa pamba pacho mashoko anogona kuita mashoma but ngatitendei anogona kuti tenda ndimwari zvizere iye ndiye anoziva ropafadzo rinoenderana nemubayiro unoenderana nekubata kwedu saka kubata kwedu kumwe nekumwe kwatinoita ziva kuti hapana kubata kwatinoita kusina mubayiro so pane makambani pane kambani yekuklina vatomirira kuti takuda kuklina vakabata 15 ndiri kutaura navo saka kambani yekuklina ndosofa yauya anditi pane umwe wakambotivimbisa bhoho kumashure uko aiwa mukana ndiwo chiuya ikati kurukure tiite kudaro vanoda kuisa masola vanoda kuitira anything vachirenje nemhuri yavo remember kuti vakanga vari panze mibhedha chaiyo havana mawadrobe havana furniture yese mumba apa mibhedha ipapa Bruno ndomutemba Bruno Furnitures ndomutemba aritoziva kuti anotouya Bruno ndomutemba ipapa muri kuvimba naye ndiri kuvimba handisati ndataura naye but ndikutenda kwekuti Bruno anouya something pachiitiko chakadai ngatibheje ina handisi kuvimba naye ndiri kuvimba naye ina handisi kuvimba naye ndichaona saka ameno kuti achawina ndichifere kana kuti ndidhoko anditi dhoko vari kuti aiwa anogona kusaona vhidhiyo rinoiri ivi muri kuti achatoriona ende achariona achitobva atozadzisa aiwa regai tichaona Bruno kuti achandinyadzisa here thank you so much
Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vachitikomborera. Saka nemusi wezvikagona chitatu chachona ichocho ichinzi yabhadharo, magona awa kuvhurirwa vachada kuita maservices mukati kuitira kuti Saturday kana ichisvika musha wedu unge wakuratidzika. Kutanga vecleaning nemusi wechitatu tiri kutasira kuti tichakurukura nekambani yachona youya yozotanga kuita havo basa ravo. Zvakare musi wechitatu pachaitika chinhu chikuru pamusha unoyu. Musi wechitatu pachaitika chikuru pamusha unoyu. Taurei baba, takamirira kunzwa. Ndo pacharongonorwa marata ese awa. Alright. Ndo pachabviswa zvese izvi zvamuri kudi zvatiri kuona izvi. Wow. Vacleaning ava ndo vachatouya votibetsera kurongonora. Saka chirenje hameno tichaita sei naye nekuti chirenje hatina kumuisa kusvika Saturday. Saka musi wechitatu baba chirenje ticharongonora zvinhu izvi. Zvichaitirwa pavhidhiyo. Ndizvozvo. Imimi tiri kukukokai kuti uyai tizobetserana kurongonora musha unoyu. Ndizvozvo. Nekuti hazvisi kuitwa nachirenje, hazvisi kuitwa nani. Mati chirenje anenge asipo. Chirenje tichameka sure kuti achasiya musha unoyu wakadai. Obuda ake odi oenda. Chirenje nemudzimai wake nemhuri yake kana varipo musiwo tinotovaita feo kuti budai muende. Potanga kuitwa nemagic. Magic dzese dzoda kuitwa panapa dzoda kuitwa nemi. Ndizvozvo. Saka vakasununguka musi wechitatu, I'm sure magweta achaonekwa makuseni. Ndizvozvo. Mimi muchibva madi zvenyu. Naiwo magweta achina atizvo. Kana mune anything chamunoda kuita, it's a phone call. Atina dambudziko. Saka zvava izvo ndashamisika doc kuti varume vachoneka vari kutevera every day, every video yataposta vari kutevera. Saka ndofunga izvo zvazvinzwa zvamataura kuti pachitatu. Saka tichavafonera musi wechipiri. Ndichasiyira basa racho mumaoko menyu. Mavafonera chipiri. Kana vachikutambidzai maki acho vokutambidzai maki muri ndimi. Isusu totsvaga kwokuenda. Aminoti ndani achatichengeta. Vachakuendesai kuhotera for 3 days. Muchimbonogezwa nekukweshwa. Manga. Kuda mari 3 days. Chitatu china chishanu. Nekuti mudhara amborara muhotera asati apinda mumba. Hotera ipi? Hatisi kuziva kuti vachakuendesai. Hatizoti vachakuendesai ipi. 3 days makamirira kupinda mumba. Aiwa manja angu akomana. Hansana mborara muhotera. Alright. Aiwa nsati. Mengorara muhotera yenye mugonyeti. Emugonyeti. Ayo makanitaura emugonyeti ndinokutaura. Nepanogara mapoto, nepanogara mari, nepanogara zvese zvamungafunge ndinokutaurirai. Mashuve. Saka kana yaye muhotera ndakambonzwa kune imwe inonzi Holiday Inn. Unoziva here? Ndiziva. Imwe yakanzi Mikuzi, imwe yakanzi Sheraton. Akawanda. Apa Sheraton ndinongopfuura nemuroad ndichiona zvimafregi zviripo ndichingoti munogara vanhu here, munopinda vanhu here. Ndakasingazivi, ndaifunga kuti pamwe munomhara ndege chete. Lazima zvano kwane maBnB. Alright. Ivava vanhu ivava vane maBnB avo ivava vari kuvaka nekutobhukisa. Kune chimwe chirungu futi chiri ikoko chekuti munogona unoshamisika. Kana kuti angu ngatidai so. Right, kana pane company iruda kutora vachirenje for 3 days. Pamusi wechitatu, china, chishanu. 3 days. 3 days vachiraramuka. Ngavatibate. Vanobata Angle Saint kana kubata Chibanda Media to organize. Then tovashambadzira hotera yavo for those 3 days. Alright. Tinozopona chivisita kuhotera kwacheko kuchiona kuti vachirenje vadya chii, varugara pakaita sei. So tichava advertisera kwe 3 days. What do you think? Aiwa, matopedza chifi kana pana achataura here kana chifi. Kana mambo vataura. Ingawe hotera, angave kana maloja, madiki machi, whatever. But toda varimu, I think vatakaona varimu radius ya Harare ni. Kana maBnB. Also
kune vane motikari makambani avo vanhu vaisa motikari kana kuti vane motikari dzavo dzavangati aiwa toda kuti dzishande musi uyu kutorawo vachirenje kubva pano kuendawo tingafara zvikadaro. Guys, let's partner. Kwatabva ndokure patasvika apa papadhuze pekuti tinogona kuzviita. Taisekwa baba tichatanga kuita GoFund. Taisekwa chinza nangoseenda vana mbinga. Ava vanhu ava vanotyisa. Idzi ndombinga. Ndombinga manje. Idzi ndombinga dzatinadzo. Mozoti mbinga dzatinadzo isusu dzinotyisa nekuti dzinobatirana. Amen. Vanoita chirwirangwe. Aiwa ndinovavhunduka. Ndinovatya. Asi ndoramba ndichivatenda angoseti. Pavandisvitsa apa. Nhasi makaona mazoisa yana ndakauna ndichita kunge ndakuoma. Asi pandazosvika nhasi ndichibva kumagweta nezvino patakakurukura namagweta vakati he ndikati aiwa ngatisangane mangwana tiine nguva. Tadzokera nhasi tasvika tichingohwirirana. Saka zviri kungondityisa kuti magweta ari kutambira. Pane mumwe akamboti magweta haatambire zvichemo. Magweta akaenda kuchikora anotambira zvichemo nokuti varipo pachivhitivhiti apa. Izvo kuti zvatiri kutaura izvi vari kutotinzwa vakomana vachivavo. Mungokapinda mose maunoona vachitoona kana vapedza kunyora ndive mapepa ka. Saka ndoda kuramba ndichitenda mhuri yeZimbabwe, hama dzangu dziri mhiri kwaLimpopo vari diaspora. Ndinokutendai. Ndinongoshuvira kuti dai pakasawana anonditi uya kudiaspora. Nokuti permanent sake vanayo passport. Inana passport. Zvinobva zvadhakwa. Aiwa tinotenda Mwari. Kana sukanganisa hangu mudhara vati vatobhadhara 20k handiti. Saka vamwe vanogona kuzobvunza kuti alright ko 2000 kuimwe 3 zvakafamba sei, zviri kufamba sei, dzimwe mari dziri kutransferwa dzichidi dzichiuya dzichidaro dzine dziri mumhepo. Saka pari kutaurwa mari dzine dzamumaoko. Tatiti clarify mubvunzo iwowo tanga tichaubva kuti koimwe mari apa maiita sei pakati. Tatiti clarify varume vaye vatakudzai ndo vanenge vachifambisa nyaya dzachona kuti zvinge zviri zvinofamba zvakadi zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vatiitire zvakanaka. Shoko renyu chief rekupedzisira rezuva ranhasi. Shoko rangu nderekuti vanhu ngavalike mavidhiyo, ngavashare mavidhiyo handiti. Kuitira kuti tichingosvike tatosvika tichitongofinish. Ndo zvandingade kutaura chete. Aiwa shoko guru. Mambo vataura. Aiwa mambo vataura. Professor. His Eminence. Your Eminence. His Eminence. Yes. Professor Barnabas Chirenje. Yes, sir. Your last word. My last word is kuti Pemsek. She is coming behind the camera. Expect her. She has got a gift for you guys. Anytime soon. So tudangoramba tichivati rambai makashinga. You know, it has not been easy for the last 4 years, for her in particular. But she stood up and she stand by me. And she has been in every office. Can I tell you one thing? She has been to the State House almost for a month on foot. We used to walk with Kickman Drive on a Kickman Drive going to the State House. But we couldn't see the president. We wanted to see the president. We failed to see him. She has been to the Minister of Minister of Justice, Vaziambe Ziambe. She has been to Maima Biza. She's known in every office. It's only that these people avasati vasangana now. But we know this lady. She has been everywhere. So I want to thank you. In as much as I want to thank the world, you guys, today you made me happy. I'm so proud. I'm so happy. Thank you. But even though I can't wait to sleep in the water. Thank you. Aiwa tinotenda zvikuru kune
kune vese vakakontributa. Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji vakuitire zvakanaka. Zvakare kune vese vari kunamata, vanga vachinamata, vari kunamata, Mwari wenyasha zhinji vakuropafadze zvamakanga muchinamatira Mr. Chirenje. Izvozvo zvimwe chete izvozvo dai Mwari vakakuitirai double. Amen. Zvamakanga muchishuwira kuti zviitirwe Baba Chirenje, izvozvo zvimwe chete izvozvo Mwari dai akakuitirai zvizhinji kwazvo. Nzwaika ndini sekuru vevanhu kai. Zvofanira kuzivikanwa kuti Chiremba ndiri hanzvadzi yamai venyu imimi. Gotwe mubamanani mana mama aiwa ko zvichachinja here hazvichatochinji. So it is what it is. Yes. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Ngatisanganei zvakare mangwana kana pazuva musi weMonday handiti tichikupai update yekuti zvii zvinenge zvichitora nzvimbo. Vanoda kubatsirana naBaba Chirenje tichiri kutsvaga 2000 yatiri kuda kuti by Wednesday inge yavepo mari iyoyo kuitira kuti tibve takuzivisai kuti zvechokwadi. Mukangoona takubvisa chete marata zvoreva nematenda zvinoreva kuti zvoni mari yedu yakwana ende zvinoreva kuti zvoni takutopinda mukati. Manje vanobva vati zvaendwa. Aiwa tinotenda. Thank you very much. Zita ndinonzi Uncle Saint, ndanga ndichifamba na Chief Chibanda. Don't forget to subscribe on his YouTube channel. Don't forget to share. Don't forget to like, to comment, and also don't forget to follow him on his Facebook page. Rikufamba chaizvo takuda kunanavira mu 1 million followers. So let's go and subscribe. Also, let's subscribe on Saint TV so that we can reach 200,000 before end of the year. And tipinde 200,000. Tipinde ku million kwa kupindwa nemurume we pa Facebook. And also they must also subscribe to Chirenje Diaries. Coming soon. Chirenje Diaries. I'm so happy and I'm so excited kuti tichange tichiri patichatovhura madhigedha. Yes. Ndo patichakuzivisai futi kuti Chirenje Diaries, let's subscribe nekufollowa. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Much love and God bless.